chandingati chikutifadzawo pasa rudzo dzegore rino riri nhau yemamini prefa tiri kupiwawo isusu semageto youth sarudzo dzekare dzese tatisinawo munhu aitirangarira achitipawo mamini brief ekuti chiri kufambiswa sei urongwa huri kufamba sei but this year tiri kungonzwawo kufara nekuti kune maorganization akawanda akaita sanayet ari kutipawo mamini brief iwayo achiti zivisa kuti sarudzo dzinenge dzichiita sei veruzhinji vangade kuziva kuti munorevei kana muchiti mamini brief tingati mamini brief information yatinongopiwa muzvidimbu zvidimbu kwakatanga kuuya information yekuti endai moregister kwakauya information yekuti endai mocheka mazita enyu saka iwayo mamini brief iwayo ese ari important kumageto youth nekuti tisina mamini brief iwayo hatizokwanisi kusvika kusarudzo dzinenge ruzivo saka imwe information yamakawana kumabriefing aya ingave ipi semamini brief yanezuro tingati nezuro chatakanyanyonoudzwa inhau yekuti tichanotita sei musi wekuvhota musi wekuvhota ukahanzi ukasvika urusvika wojoina q wajoina q kana pakazoyawo vanorarama neurema those that live with disabilities nevanhu vakuru vakwegura nevakadzi vakazvitakura nevanenge vachiva vane mimba nevane vana tinovatendera kuti vaende pamberi kuti vakwanise kutanga kuvhota wapedza kudaro tokurudzirwa kuti titakure zvitupa kana kuti mavalid passport nekuti kana usina haukwanise kuvhota takaudzwawo zvakare kumini brief yanezviro kuti kana wapinda kunovhota uchanosvika pauchachekwa zita rako kana wabvunzwa chitupa uchanochekwa zita muvoters row wapedza kuchekwa zita muvoters row uchazoenda paunopiwa maballot paper ari 3 one ra president one ra councillor ne one ra mp wapedza kudaro uchanopendwa chigunwe neink kuitira kuti vaya vanoda kudzokorora vasakwanisa kudzokorora wapedza kudaro wozopinda mubooth maunoisa vhoti yako muchinyararire muchivandi isina ana anozoziva asi takakurudzirwa kuti tisanyore mazita edu kana kunyora zvimwe zvisina basa kungoisa x chete nekuti ukanyora zvimwe zvisina basa rinobva razoitwa spoiled paper ndozvinhu zvatakanzwa kumini brief yanezuro kana wapedza kudaro wonokanda mabalo wapedza kuvhota unopeta mabalo pepa ako unokanda mumabhox akasiyana zvichienderana nekuti yapurezidend ndeipi yamp ndeipi yakansela ndeipi wobuda ende varoramba vachingosimbisa kuti hapana munhu anozoziva paunenge wavhotera tinokutendai vakuru nebriefing yamatipa muzora nhasi nesuo tinotenda nhau imwe pamini brief yanezuro zvakanzi vanhu ngavarege kuendawo neregalia hazvitenderwe kutakura regalia hatitenderwe kutaura zvematongerwo enyika kana tiri ipapo hatitenderwe kukampena padhuze nepari kuvhoterwa saka zvinhu zvatiri kungofarwa kuti mamini brief iwayo ari kuramba achingotibatsira tatende okay.